Ini kubva zvandakazvarwa ndakazvarirwa mumhuri inoita zvekunamata Satani. Sekuru vangu vakanga vaine chigaro vari chief weSecret Society inoita zvekunamata Satani. Pakatsvakwa munhu aizoreplesa sekuru vangu kana vashaya. Ini ndokubva ndanzi ndinizoinherita nzvimbo yasekuru vangu sezvo vanhu vasingararami forever. Nyaya yangu ndichafamba nemi kubva ndine makore 2 kusvika muzuva ranhasi. Chekutanga ndakabvisiwa pana amai vangu. Ambuya vangu ndivo vakanditora vakati vaida kundikudza sezvo vana vavo vose vainge vakura. Ndakagara nambuya kufamu kubva ndine makore 2. Zvinhu izvi ndiyo yakanga yagara iri plani kuti ndaifanira kubva munzvimbo ndisakurira muguta asi ndikurire panzvimbo iyi. Inzvimbo iri secret isingasvikwi naanyone. Ndaifanira kukura panzvimbo iyi kuitira kuti ndisasangana nevanhu vari normal, vanhu vanonamata, uyezve kuitira kuti ndidzidziswe, uyezve kuti ndisaona vanhu vane mamorals nevanhu vanonzwa tsitsi. My first teacher was an angel. Zvandichakudza izvi ndoziva kuti munogona kutadza kuzvibhilivha, asi my first teacher yakanga iri angel yaSatani kubva ndiine 2 years. Pandakakwanisa 2 years, that was my first time yandakatanga kuona Lucifer. Lucifer ndiye Satani Diabolos. Ndinoziva kuti kune maagents mazhinji anopromiswa kuti ukakwanisa kuuraya vanhu 100 kana kuti vanhu 200 uchazoona Satani. Asi Satani haangooneke. He is a very scarce angel. Kukura kwandakaita, ndakakura ndakakomberedzwa nengirozi dzaSatani. Ngirozi idzi dziri very bright. Padzinenge dzichiuya kwandiri, they would change form, dzimwe nguva into a dog, dzimwe nguva into a cat, dzimwe nguva zvakare dzaiita vana vaduku vezera rangu. Pamba apa paigona kungoita vana vakawanda asi vasiri vazukuru vambuya vangu. Dzakanga dziri ngirozi. Pane ngirozi imwe chete ndiyo yakanga iri responsible kundidzidzisa. Regai ndikuudzei, hapana munhu anoti akaona ngirozi nenaked eye anorarama. Ngirozi idzi padzakadzingwa kudenga hadzina kutoregwa simba kana brightness, dzakauya dziri zvazviri. Saka inini ndaisafanira kuona ngirozi nebrightness yayo. Saka kuona kwese kwandakaita ngirozi dzairedusa brightness kana kuti dzaichinja into the form of a human being. Pane ngirozi dzakawanda dzaiuya kwandiri, dzimwe dzine mapapiro 2, dzimwe dzine mapapiro 4, asi Satani ari different. Vazhinji venyu ndinoziva kuti munofunga kuti Satani ngirozi yakashata ine nyanga, mapicture osamunoona painternet. Satani is a very beautiful angel. Handisati ndamboona munhu akanaka saizvozvo. Mapapiro ake akawanda kudarika dzimwe dzese ngirozi dzandaimboona. Akauya pandakakwanisa 2 years. Akasvika kandiudza kuti inini I chose you, I am your friend. Brightness yacho yakanga yakadzika. Akataura neni sematauro amunongoita nevana venyu vari 2. He was very kind. Akanditi ini ndiri shamwari yako and I chose you. Ndoda kuti unge uchishanda uchindishandira. After 2 ipapo akabva aenda. Ndipo sekuru vangu pavakanditora vakaenda neni musanctuary. Sanctuary yakangofanana nemaKristu. Yenyu ine holy place nemost holy place. Kadokunge muchiverenga bhaibheri muchiziva zviri mubhaibheri. Ndakati ndapinda musanctuary iyi ndiyo first time yangu kuwitnessa munhu achiitwa chibayiro nasekuru vangu. The main reason yandakabvisirwa kutown kuti ndikudzwe, ndichiiswa doctrine rinoita kuti ndisava netsitsi uyezve ndisanzwira vanhu tsitsi. From the word go, I was supposed to be an instrument of the devil. Handiti munoziva zvinoita instrument inoshandisiwa, sekuti hosho inoshandisiwa. Saka inini handina machoice angu andinoita, asi ndiri instrument yaSatani. Sekuti dzimwe nguva ndikataura voice rinobuda rinenge risiri rangu. Before 17 ndaiatenda mameeting anenge ane vanhu vakuru, the most powerful people that you know in the world, mamusician, mapolitician, mapastor anouya kuzotsvaga simba. Asi pandinoatenda mameetings aya, kana ndikataura vanhu vose vanoshamisika
kuti mwana uyu nezera rake zvaanotaura anozvizivirepi. Zvinhu izvi ndakazvidzidza because maangels anoziva zvinhu zvakawandisisa zvamusingazivi mimbi. They were created a little bit higher than humans. Saka ndiwo akanga ari maticha angu. Mapoliticians, mamusicians vanowana macontract naSatan kuti vawane simba rekuperforma mamiracle for mapastors, mamusician vachiwanawo fame, but all these are instruments of the devil. You become a slave. You can own everything in the world. Sekuti macelebrity enyu, they own everything in the world. They have beautiful houses. Vane zvese zvamunofungira. Asi these people are sad because ndinoiziva life ini kuti ndiyo yandinorarama. Sekutaura kwandaimboita, I would speak nema-evil angels face to face, asi brightness yavo inenge yakadzikisiwa. Ndoda kuti muzive kuti kana uri kuside redarkness, ngirozi dzaMwari unodziona dzakafanana nengirozi dzaSatani. Hapana mutsauko, asi mutsauko unozongoona nebehavior chete. Chimwe chinhu zvakare chamusingazivi ndechekuti kana pakasvika munhu anonamata chiro akadarika apa, unozvinzwa, unozviona, uyezve vanhu ava vanonamata unoona vane star pahuma pavo. Pandakagara kufamu kwagogo, every day ndaidzidzisiwa human psychology. I was taught to kill at 2 years. Ndakadzidziswa zvakare human psychology, how humans work, nekuti mahumans aya tinofanira kuziva how they operate, how they think, so that tigogona kuva leader away from Jesus. Tichivapa zvakare matemptations. Matemptations aya tinovapa sei? Pane inonzi temperance neintemperance. Ndinoziva kuti vazhinji venyu munogara muchidzidziswa kumachechi kuti dzidzai kuva vanhu vane temperance. Isu tinoshandisa intemperance to create my desires and to remove morals. Pandakadzidza psychology paya, taidzi we need to learn and study what you like as an individual, what you watch, what you listen, then tinozoziva how to tempt you nekucreata my intemperance, nekucreata my intemperances. Aya tongoti iwe uri munhu anofarira vasikana, tinobva takupa miyedzo yevasikana pamberi pako, ende iwe nekuti tinoziva zvaunoda, it's very easy to tempt you. Ndakadzidziswa zvinhu zvekuti no human knows. Pandakazosvika 5 years, I had so much knowledge. Ndoda kumbokuudzai nezvemabelief ekwaSatani. Pane anonzi mamyths anobva pamabeliefs. Mamyths isystem yakacreatiwa yekuti how to deceive people. Pane ma-different type of angels vane ma-different functions nema-methods akasiyana. Pane inonzi spiritual channel yekuti munhu wese anobeliever into something, se-religion. Vamwewo vanobelievawo mumari chaiyo. Saka this is used to tempt you. Vamwe venyu nekuti munoda religion, munozosvika pakurasikira imo muchechi nekuti munopiwa matemptations anenge ari mureligion. Pane vamwe venyu vanoda mari, they can do anything, and you worship money, and you can do anything to get money. That is how we tempt people. Religion sekutaura kwandaita i-connection ine anything to do with what you worship, the things that you value the most. That's how you get deviated from salvation. Tinoshandisa religion to deviate people from God. God created natural morals in each and everyone's mind. Munhu wese ane mamorals. Haudi Bible kuti udzwe kunzi kuba kwakashata. Zvinhu mitemo yakagara yatsikwa naMwari iri mukati memunhu. Asi mitemo iyi vanhu vanenge vachitoiziva, ndosaka uchiti kana wakuba, uchida kuba, hana yako inenge ichitorova, asi ngirozi yaSatani inokusimbisa kuti tora, unenge uchicheuka. Mitemo iyi iri engraved mumwoyo mako, asi vanhu vanosvika pakuignore pamusaka pengirozi dzinoshanda dzichita basa. Zvakafanana zvakare nenyaya yekuda kuita rich. Hachisi chitema kuda kuva munhu ari rich. Mari hachisi chitema, asi madiro anoita vanhu mari, nekutsvaka nematsvakiro anoita vanhu mari, ndiwo anozoita kuti vanhu vabve
pana Mwari, uyezve ndidzo nzira dzatinoshandisa kubvisa vanhu pana Mwari. Ndakazoti ndakwanisa 10 years ndakazoudziwa kuti ngirozi naSatani dzinoziva kuti their time is very little on earth, nekuti judgment is on its way. One day Jesu achauya, and the objective is to kill a lot of people with sins so that havaendi kudenga. Hence HIV was created. HIV yakakreatwa kuti vanhu vakawanda vafire muzvitadzo zvavo, kuitira kuti Satani panozonzi Jesu auya vanhu vakuendeswa kugehena, unoenda nevanhu vakawanda. Chandinoda kuti muzive ndechekuti vanhu vose vanoshandira Satani vanoziva kuti nguva yavo idiki, and every day vanoshanda 24/7 vachimaximiza nguva yavanayo kuti vahwine masouls mazhinji kubva kuna Jesu. Pandakabva kufamu ndaifamba nengirozi idzi. These can only be seen nevanhu vari musystem. Uyezve sekutaura kwandaita ndinokwanisa kuona a true Christian nemunhu asiri true Christian. Ndoda kukuudzai pamusoro pegrace. Pane 2 types dzegrace. Grace yekutanga igrace yakaiswa naMwari for everyone, even isusu madevil worshippers. Then H2 igrace for those who have received Christ is their personal savior. We all know chero isusu madevil worshipper kuti there is a creator. We are created by God. As the main enemy is Jesus Christ. Satan akadzoka zvakare kwandiri akandiudza kuti ndaifanira kumunamata nekuti ndiye master. Sekutaura kwandamboita, Satan haangoappeal to anyone, anoappear only kana akusharudza. Lucifer is different from all the angels. He is powerful. He is majesty. He is very, very beautiful. He is majesty. Kana wakamutarisa unoona kuti pano unyatsoona kuti pane ngirozi yakasikwa. He looks different from all the angels. Akasvika kwandiri akanditi iwewo uri shamwari yangu. Ndakamubvunza mibvunzo yakawanda, ndikamubvunza kuti ko iwe sei uri different kune dzimwe ngirozi? Akanditi tarisa pafamu pano. Ndokubva ndatarisa pafamu paya ndikaona pakanga pane zvibage, pakanga pane maruva. Ndobva nditi waona? Ndikati hongu ndaona. Akati ndiko kusiyana kwatakaita, asi kusiyana kwedu ikoko zvese izvozvo zvinoratidza takasikwa takasiyana, asi zvese zvinoratidza beauty. Kusiyana kwedu ikoko kwakanaka. Pandakabvunza kuti sei takasiyana, he also explained to me the history of creation. Akandiudza kuti Mwari ndiye akasika denga nenyika, asi dambudziko riripo nderekuti paakasika aifarira Jesu too much kudarika iye Lucifer, ndosaka iye akadzingwa kudenga. Saka iye akandisharudza kuti tinge tichifaita naJesu so that ti create a better kingdom iri pano pasi, and the kingdom iyi ichawina. Ndosaka paine separation between ngirozi dzaMwari nengirozi dzake. The main reason is to create a kingdom ichatonga pano pasi, and inini I was going to be part of this kingdom. Sekutaura kwandaita, ngirozi idzi dziri 7 feet tall, dzakareba uyezve dzakanaka, hapana chakabvisiwa padziri. Pandakakwanisa 15 years ndakatanga kutravela ndichisangana nevanhu vakawanda vemusociety iyi. By 17 ndakanga ndine knowledge yakawandisa. I met so many people in the secret society. Sekuru vangu vakazoshaya. Vashaya, ndakazoti umwe musi ndiri pafamu ndikaona sekuru vangu vachiuya mushure kwenguva yakati rebei, vachiuya kwandiri vakanditi ino ndiyo nzvimbo chaiyo yandakasharudzirwa, uye ndaifanira kuramba ndirimo ndisabuda nekuti iyi inzvimbo yakanaka, and I was doing a very good job. Inini ndakakonzeresa maaccident akawanda, ndakauraya vanhu vakawanda, ndakakonzeresa hondo dzakawanda, nation rising upon nation. And the main reason yatinoitira izvi kuti vanhu vazhinji vafe
vasina kusharudza Mwari. Saka how do we do it? We do it by creating conflict. Sekuti vanhu vanogona kuita xenophobia, vanhu vourayana, vanhu vanogona kuurayana vari vanhu vanotodanana chaivo, togona kucreata zvirwere chaizvo kuti vanhu vazhinji vafe vasina kusharudza Jesu. Ndakazoti ndakura, enjeo yangu yakazondiudza kuti paya paukaona sekuru vako havasi sekuru vako, ingirozi yakauya yakapfeka sasekuru vako. Asi chakandishamisa ndechekuti ngirozi iyi yakanga iri sekuru vangu chaivo, mapfekero avo, mafambiro avo, matauriro avo, voice ravo, everything. Ngirozi iyi ndozvayakanga yakaita. Akandiudza kuti kana munhu akafa, it goes to dust. But we trick people to think kuti vanhu vakafa vane simba. Munoziva kuti munoziva vara rekuti Illuminati. Illuminati zvinoreva kuti munhu ari illuminated, munhu apiwa light rakawanda. Sematauriro andaita kuti ngirozi dzine light. You become illuminated kana wapiwa knowledge yakawanda. Ini ndiri illuminated because ndine knowledge yakawanda. Uyezve kubva ndiri mudiki ndaifamba nengirozi idzi dzinenge dzine light rakawanda, dzaindipa knowledge yakawanda. Chekupedzira chandoda kuti muzive ndechekuti judgment is coming. Tose tinoziva kuti nguva yedu isusu pano panyika tichioperata sevanhu ava. Ndinoziva kuti munorasisiwa kazhinji mumachechi muchiparidzigwa a different type of gospel. Asi chandoda kuti muzive ndechekuti isusu sema-angels, we know kuti there is a right side and the bad side. And this is war between Christians and this is war between Jesus Christ and his followers. Ndakama kukuudza kuti Satan anokuda kuti tirwe nemafollowers aJesu, nekuti Jesu ndiye akasharudziwa naMwari, ndiye aidiwa, ndiye enemy yaSatan. Saka isu tinoda kuti Jesu nevanhu vake vese vafe, ndipo pane hondo yedu. Asi chatinoziva ndechekuti judgment is coming. Satan nengirozi dzake nema-agents ake tese tichatsva. Saka imimi chandoda ngokuudzai ndechekuti choose the right side. Nekuti kuuya kwaJesu is real. It's not a myth. Ndinoziva kuti mumachechi dzimwe nguva munonyeberwa kunzi kana munhu akafa anoenda kudenga. Kuuya kwaJesu, musi wekuuya kwake, achauya, maziso ose achamuona, mabvi ose achapupura kuti Jesu ndiye Ishe. Vanhu vose vari mumakuva vachamuka vagoona mwanakomana waMwari achiuya kechipiri. Satani nengirozi dzake dzese tichapisiwa. Ndozvamunoda kuti muzive. And the main reason yatiri kuitira zvese izvi kuti tife tarasisa vanhu vazhinji. Saka chandongokusiyirai ndechekuti choose the right side. Have a relationship naMwari. Vafundisi vazhinji vanenge vari kusaidi kwedu, their assignment is kuti vakurasisei, ende ivo vanenge vachipiwa mariches akawanda zvisingaiti naSatan in exchange for their souls. They've made decisions kuti ivo zviri nani havo vanakirwe pano pasi, vararama upenyu hwakanaka, asi in the end vagorasika. Pari zvino ina handikwanisi kubuda musociety iyi, ndikabuda ndinourayiwa. Asi ndangoti ndikuudzei, asi ane nzeve ngaanzwe. Right. Ane nzeve ngaanzwe. Ane nzeve ngaanzwe. Hapana mari dzinodarika. I don't know if there's any greatest sermon that has ever been preached. We have to choose the right thing. Let's learn to do the right thing. Pano apa tinodhisiviwa, ende tingori pakati pehondo yaMwari, tingori pakati pehondo naSatani yatisingangoziviwo hedu, tirarama upenyu hwedu tisingazivi kuti pane zvakawanda zviri kuitika. Chimwe chandoda kuti muzive ndechekuti panyongwa tsamba iyi pane mavara akaita sekuti Jesus Christ. Ndini ndandichizvitaura, ivo havakwanisi kutaura kuti Jesus. Vakataura kuti Jesus simba ravo rinopera. Saka pandenge panzi mwana wakomana waMwari ndenjiziva kuti ndiJesu, soko ndachava ndichiti Jesu. But ivo havagoni kutaura kuti Jesu because Jesus is their enemy. Vangotaura kuti Jesu aiva vanobva vadowira pasi. Saka ndinoda kuti muzive kuti panga pachinzi Jesu handina ndichiverenga, saka indochiisa hangu mawedzi angu sezvo ndisina problem naJesus Christ.
Hey guys, I hope please remember to share this video. The main reason is to spread the gospel of God. Let's tell people about Jesus Christ. Let's tell people about the second coming. Let's tell people about ane hondo yakawanda iri kuitika pano pasi yatinge tisingasivi. Muve nezuva rakanaka. Ndatenda.